Tinokukwazisai morohi makadini ruzhinji woye. Nhasi rimwe zuva, nhasi uno tiri muChegutu, nhau munoiziva yetsaona yakaitika yemumugodhi iya. Takapedzisira kukupai katiri kukadoma tichikuratidzai mambo vari kutsvaga hama dzavo chiri pasi pevhu kutaura kuno kwatiri kuita. Nhau yakaita kuti varambe vachifamba kandeyekuti ndofunga makanzwa nhau yehope kuti hama dziri kurota hope dzakasiyana siyana vakagotanga kufamba kumaprofita kune vakasiyana siyana vari kuudzwa kuti vanhu vapenyu vachiri vapenyu vari mumugodhi. Naizvozvo patakapedzisira kukupai mambo vaifamba vanonzwawo kumaprofita akasiyana siyana vakaenda vakagonzwa kuti vapenyu. Ivo mambo ndokubva vachizonyora tsamba kwaDA kuti DA achizivisa kakumusoro kuti aiwa ndozvataona, asi nhau iripo nhasi uno ndeyekuti hapachina achada kunyatsobatana nemhuri idzodzi kuti vange vachipinda mumugodhi. Ndiyo nhau yatiri kukunzirai zuva ranhasi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Takasiya paya makuenda kumugodhi namambo, zvakazofamba sei? Ivo mambo vataifamba navo havana kuzokwanisa kuti tiende navo kumugodhi. Vakazotitumira avanoti mukoma wavo kuti tiende naye kumugodhi. Tasvika kumugodhi namadzibaba, madzibaba vane munamato yavaida kuisa, vakati ndivhurirewo pamusoro kuti ndikwanise kugadzira munamato yangu. Zvikanzi nemapurisa anga aripo hatikwanise kuvhura mugodhi, tasiya tanzi tisavhure mugodhi. Zvikanzi madzibaba ndoda kuita munamato ndibatsire vana vari pasi vapenyu apo. Mapurisa akati tanzi musapinde pamugodhi. Pamwe pacho takatonzi 10 to 12 meters hamufanirwi kusvika pamugodhi wacho pane inchi yacho pamwe panopinda nevanhu. Saka madzibaba vakatombva vatongoona kuti zvekuti vanhu vakuritswe pasi hapana. Saka nisi madzibaba vakatombva vatongobva ipapo vachitombva vatongodzokawo. Isusu tavata paDA, takatomirira DA atiudze kuti toita sei pachikamu chatanacho, because kana vachitirambidza kuti vanhu vatitire munamato vatakafamba namambo zvatiinazvo hatichaziva kuti toita sei pakadaro. Nekuti kwatabva kwacho vakatiti tiende tinofamba namambo. Mambo takafamba navo nzvimbo 3 kuri kutaura kunzi vana vapenyu vari pasi, asi toda kuitirwa munamato havachadi kuti tinoitirwa munamato wacho. Hatizive kuti toita sei, takutongokumbira rubatsiro. Besides izvozvo hatisina chimwe chikamu. Ivo vari kuti mugodhi takanzi tisavhure, isu tiri kuti tida kungoita munamato. Tabva ipapo vochitiudza next stage yacho havachadi. Isu takafamba namambo kumaprofita kwakakwanzi tifambe navo. Takafamba kumaprofita acho tikapedza zvikanzi tichienda kumugodhi, asi mambo akazonge tisinai, akazotipa mumwe mambo watisina kufamba naye. Tanosvika kumugodhi kuya hapana chinhu chakazofamba. Muprofita akawaridza jira rake pamugodhi mudiki wacho, akatotanga kunamata akatopedza akati chindipai kindikinuri ndiite munamato yangu. Ndopa akatanga nyaya vakamba varamba akati panapa hapana zvikuitirwa zvese izvozvo, itobva hapana zvinotoitai, hapana chiyaita. Saka ini zvakandirodza kuti koreti torega kuita munamata yachona iro yatakatendana namambo wacho kuti vana vangu inini vabude iko kuchinzi kune vana vapenyu. Saka vanobuda sei? Ndozvinhu zvikundirodza kuti saka toita sei option hapasina. Ipapo tatavata paDA ndopatarara pasi, tangorara pasi, hapana kana munhu wataona kusvike zvino, kusvike nhasi akangomira
pano hapana chafamba, ndonyaya yedu. Asi kufunga kwenyu imi chii chinogona kunge chiri kuitika kuti mambo ombofamba nemikweso uko? Uyezve pane nhau yamusana kutitaura yekuti mapurisa patakapedza isusu kubva kumugodhi kwanga kusina mapurisa, imi moenda moti kwanga kuine mapurisa, anga abva kupi? Mapurisa vakatsvakurwa nemotikari nadhiye akanosiyiwa kukoko. Isu takaziva totozotera kwatone mapurisa kudhara. Purasi mambo isakona kuti mambo anenge akatengwa pamakatengwa nevemugodhi, nokuti dai asina kutengwa anga dai akapedza basa rake. Mambo akasiyira basa rake panzira, haana kuzopedzesa. Inda kutofunga kuti akatengwa, zvinda kutofunga ndiye ina mambo vanenge vakatotengwa kuti vasaite zvekuti vanhu vedu vabude. Wochinangwa chiri nje kuti vanhu vedu vabude pasi. Muprofita akati ndokuitira izvi so vapenyu nevakafa vabude, asi vakuramba vachada kuti vana vai vachibuda vatoti setri toga. Saka ndo zvinhu zvakutirwadza kuti setri toga chavakutya chii? Vakadya mari here? Vakatengwa here kuti musanobudisa vana vedu ndo vashanda pasi pemugodhi? Zvakutinetsi ndo nyaya yacho. Inini maonero andiri kuita nyaya iyi, ndiri kuona sekuti mumugodhi mune vanhu vakawanda vari mumugodhi. Saka DA namambo vari kuratidza kuti vanhu ava vakatengwa nemari, uye futi kuti ivo vari kutotya kuti vanhu ava vakaburitswa vachabatwa nenyaya. Ndosaka vari kuramba vachinzvenga nekuti munhu yakazvipira ega iye kuti inini ndinoda kunokuvakira munamato vapenyu vese vari mumugodhi imomo vabude. Sei vana mambo vakaramba? Ndofunga patakasiyira nhau iyi kubva musi watakafamba namambo tichienda kumaprofita, pakarongwa decision yekuti nehurumende vese vanga vakaungana kumugodhi uko ndobva varonga decision yekuti alright, imi zvamuri kuti mune hope dzamuri kurota, mune maprofita makaenda, chiregai tikupei mambo nekuti iri idanhiko ramambo rehope rechiwanhu nei. Ndobva tafamba namambo, mambo akati aiwa isusu zvatakuita hatichafamba mumaprofita enyu imi chete, takufamba kune wenyu 1 toendawo kune wedu atoziva 2 kuita 3. Saka then takatora matanho iwawo takaenda kune wedu 1 akataura same decision kuti apasi tikuona kuti pana vanhu vapenyu vatoripo pamugodhi udo vanovhurwa vanhu vapenyu vabude. Ndobva tabva ipapo vataenda kune umwe chi2 anga wana mambo akataura same nyaya yekuti ano tikuona muna vanhu vapenyu mugodhi. Tikabvapo tikaenda pane chi3 anga wana mambo zvakare akati no mugodhi muna vanhu vapenyu, asi pada kusvikwa kuti tigoita munamato ipapo kuti tikwanisa kubudisa vapenyu nevakafa varipo. Zvichova takatora danhiko iroro, maprofita takauya nawo kubva kukadoma tikasvika kumugodhi. Tasvika kumugodhi DA takasangana nawo nomuchegutu vachiti manonoka, tatati isusu musvike na 9 asi manonoka nei. Tikati aiwa tatisina mari yefuel yekuti tikwanise kusvika kumugodhi, asi zvisinei taakuenda kumugodhi. Tasvika kumugodhi takasvika kutone polisi kudhara already yatowako, polisi yanga yatoenda naDA ikoko. Saka tasvika polisi yako, polisi yakati iyo no isusu tanzi pamugodhi apafani kuvhurwa, nekuti muprofita achisvika akati enda kuita munamato wangu pano panze, ndapedza ndoda kupinda mukati zvakare, ndo manichapedzisira munamato wangu, vanhu vari pasi vese vabude vapenyu nevakafa. Asi mapurisa anga aripo akati aiwa isusu mugodhi hauvhurwi nekuti isusu tanzi munofanira kuita zvinhu zvenyu muri panze, zvoperera panze. Saka ndo panhu pakanetsa kusvika muprofita ati no ini ndakusiya ndakuenda. Muprofita akapinda mumota yake akadzoka zvishuwa akaenda. Isuwo ndo patakati saka pachinaka tichamimile, ndo patakasvika pakuzodzoka futi zvakare nepolisiya. Tasvika muno muchegutu takaenda mapurisa akabva ati tosvika kubhora kustadium, pakune bhora kustadium ndokatakasvika zvikanzi ano mashefudisi ari kuno, hazvichaiti kuti muende kukamba nekuti mashefudisi totoona ari kuno. Ndobva tangogumira ikoko kamba ikoko right. Mambo watakaenda nawo kumaprofita havasiriwo watakazoenda nawo kumugodhi iyo nezuro racho, vakazotuma mukoma wavo iwo mambo chaicho wanga kunzvenga kusvika nanhasi izvozvi mambo asati aona. Saka takasiwa paDA apo ndopatakarara nezuro, takamira DA kuti vasvike. Chinhu chakundinetsa nekundirwadza ndechekuti kuri kunzi vana vangu vapenyu, ivo kana vasina option yekuti vanokwanisa kuti ivo hatisi kuti ngavapinde, ivo kana vapererwa nezvokuita. Isusu tiri kufamba tiri kuudzwa kunzi mukadai vana venyu vanobuda. Saka ivo vanga vadi kuti pogoete kuti timboitewo isusu zvatokwanisa kuti vana vedu vabude. Ndozvandiri kukumbira kuti dai vavatipowo zvokuti isusu vana vedu vabude, isu tiite isusu, nokuti vanhu vakanga vachipinda pasi pemugodhi, havana mbotaura kuti havachakwanisa kubudisa vanhu, asi kuti payani kutaura vanenge vakanyima futi mari vamwe vacho kutaura kwavakaita. Saka vakanga pangowe nenyonganiso, asi iwo mugodhi paukadhirika vanhu vaingobudisa vanhu. Saka ivo vachona vakanga vachipinda pamugodhi
ndovada kupinda futi zvezvakare kuti vapinde pamugodhi kuti vaburitse vana vari pasi pemugodhi. Saka dai ivo vachina vaiburitsa vanhu dai varivo vari kuramba kataiti hazvichokwadi zvine vana vakagoburitsa vanhu ndokuti tinopinda futi zvakatiburitse vanhu kuti vari kunyatsoziva pavakasiyira. Ivo ndivo vanotoziva kufamba kwomugodhi nokumira kwavo vatoti izvo mugodhi wamira chio pavabutsa wakavaburitsa mugodhi wadhirika. Dai wakanga wasinga uchifamba havaikwanisa kuburitsa vanhu vadi kuti vape goeti makorokozi isotsvaga vatinoita kuti vapinde ipapo vaine muprofita kuti muprofita akataura kuti inini zvese zvindo zvikuru kwadi kuti mbotipo goeti kuti muprofita aite zvaanokwanisa ndiye anozotiudza kuti ngatidai nokuti muprofita akati kana neniwo pavanopinda ina handisi kusara. Saka vadi kuti po goeti kuti muprofita waamboita basa rake sezvo iye mambo takafamba naye kosei mambo akutisiya iko zvino zvaape kupedzisera. Vane zvavanoziva here, vane zvavada kuita nevana vedu here kana vazosara pasi pemugodhi ipapo. Saka vana chasvika pakuneta kana kuti pakufa tikunzwa kunzi vana vedu vavapenyu. Ndo nyaya iri kunyanya kundirwadza ndiri mai vatina china Franz. Tikunzwa rwadziwa kuti vana vacho kana vachinzi vapenyu sei vachitirambidza. Muprofita akamurambidza. Muprofita wefuti ndimambo akatoita kuti tiende kuna muprofita yeye. Akuneta isakupedza sei vane chekuita here nevana indiri kumbira kuti ngavatipe permission kuti tiite nemuprofita ezvo njamba mari yekufamba kwaakaita pasina kana chabuda ini ndachizompa mari yekubudisa kwaachiita vana vangu. Saka izvo ndozviita sei ada kubhadhirwa futi kufamba kwakaita unosvika kuberls kwachona iko. Saka indoita sei mochindudza zvondoita ini mari yekuti ndichifamba izvino handisina zvinogara pa-DA indoita sei. Andiyo nhau yatanga tiinayo. Ndakamboedza kubvunza mambo ndichiti mambo nhau iyi yakamira sei. Vakataura kuti chiri kutyisa kupa permission yekuti vanhu vapinde muvhumo nekuti iyo hurumende ndiyo inofanirwa kunge ichimeka decision iyoyo. Vakapa ivo samambo kuti vanhu endai pakazowana chinoitika mhosva vanotya kuti inodzoka kwavari. DA ndofunga manzwa zvakare kuti vakatakura mapurisa ndokutanga vaendesa uko ndokuzodzoka votora vanhu kuti handei ivo achiziva kuti vatorambidza kudhara. Ingori nyaya yekuda kuedza kuwesterana nguva nekusabudirana pachena kuti pari kuvaomera ndepapi. Izvo ndinofunga kuti vanofanirwa kunge vachibudira mhuri idzi pachena kuti chii chakamisa mutambo. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva.